naigule zinaida kubvunza wenini pamombe umai mombe umai inobviswa zvaita sei? Mombe umai others vamwe vanoibvisa yanetsa, handiti paita zvinetso ndo pavanotanga kutsvaga kuti pamwe urwere pamwe tsaona ndo pavanotanga kutsvaga kuona kuti chii ndinoona kuti hapana kutsvaga mombe umai. But pamwe pacho vamwe vanotongoti achitongorora agara anoziva kuti panobvisa mombe umai, so anobva angotongobvisa mombe yake umai. Okay, imombe inobviswa nemukwasha. Imombe inobviswa nemukwasha. Iri mombe. It's a must. All right. That mombe utinofanira kubvisa. Asi zviri pamombe umai ndezvekuti ine chain mombe umai. Chain yekusunga muhuro. Not yekusunga. Okay, nzira inofamba nayo gwara rayo. All right. Yekuti mai wako kana usina kubviswa mombe umai, mbuya wako kana usina kubviswa mombe umai, then for example inini ndisina kubviswa mombe umai, mai vangu vasina kubviswa mombe umai, vana vangu havagoni kubvisirwa mombe umai nokuti automatically inotofa. Saka vanotaura kuti zvinofanira kutanga zvaita clear kuna gogo. All right. Zvouya kwandiri, zvouya kumwana wangu zvoita clear. Saka nazvinotongonida kuti zvinge zvakachena. Inzwa zvandoda kunyanya kubvunza Gulesi, pane pari kuenda nyaya yangu. Mombe umai kai. Imombe here inongobvisa yakazvimirira umai kana kuti pakuroora inenge ichinzi mombe dzedanga dzababa ndo panozobva mombe umai? No, mombe umai inotongoya iri mombe umai yakazvimirira. Yedanga rababa dzinotongoya dzakazvimirira dziri dzedanga. All right. All right. Because ndanga ndichifungidza kuti baba ndo vanozoti pamombe yavo iyi, pamombe dzavo dzedanga ndo dzakuiswa se yakuendeswa kune umai. Uye kechipiri ndaida kubvunza kuti kana makati gogo venyu vasina kubvisirwa umai, amai vamai avo vasina kubvisirwa, nani amai vamai? Kwa nevakavawana. Kweni zvinondibata kupise mwana wemubvana inini. Nekuti inini ka ndenge handisi kukwana gogo, it's another story. Ningi, pana, sorry guys. Ningi, pana tete vari kundinetsuwa ava. Tete Vane. Vakumbondidisturb. Zvinoita, I don't know. Kuti zvinobata maancestors zvedu ipapo kuti zvinofamba sei. Aiwa ka, nekuti inini ndotarisa kuti kana baba vangu inini vakatadza kubvisa mombe umai, ina handina kodzero kuti kwandanoororawo kundonobvisa mombe umai, baba vangu usina kuvabvisira kwagogo. No. Imimi munogona kuenda munobvisa mombe umai kwamakaroora. Kwandaroorawo. Hazviaffect. Wotora 10 yacho. Ningi? Hazviaffect. Munofona? All right. Ningi? Mombe kwamakaroora imimi hakuaffect zvekumba kwenyu imimi. Kuvana ndezvekumba kwenyu izvi. Kumba kwedu ikoko mukuona sezvakaita inini. Yes. Amai vangu handakavabvisira mombe umai. Ndomva ndawana mudzimai wangu ndakutonomubvisira mombe umai. Yes, izvozvo munobvisa nekuti hakuna dambudziko hamuna kukama navo. Nokuti imi muri kubvisira vana venyu. Mudzimai wenyu muri kubvisira vana venyu. Ndiri kubvisira vana vangu asika apa ndezvepasika, izvo zvinokwanisa kutovavhiringidza nekuti gogo kava ndambuya vakandibereka, vakabereka baba, vakabereka amai avo. Baba vangu havana kuvabvisira. Chandinoziva manje ndechekuti imimi hanzvadzi yenyu handiti ndo isingakwanise kubvisirwa, ndo inoafektwa nekuti ndo vanotambira mombe yeumai vaya, ndo vedzinza rekwenyu vanoenderana neukama hwenyu. Mombe kwanambuya venyu imimi iri kunotambirwa neverudzi rwavo vasine nedzinza rekwenyu, nokuti kana vasina kubvisirwa kwavo ikoko
hapana chinobuda. Zvinoafekta futi kana kumhuri kwangu. Zvinonofa. Ko mombe yeumai iyi imombe inenge yakaita sei? Ipapo ndopamba nenyaya yangu apa. Mombe yeumai yabviswa. Mombe iyoyo inodzinorohwa nemukombe nevaridzi vayo. Mukurohwa nemukombe. Ende yarohwa nemukombe kudaro, mombe iyo inofanirwa kubereka. Ikabereka mwana wayo 1, yobereka mwana wayo 2. That's why shinzi mombe yeumai haiuye iri mari. Inofanirwa kuya iri mombe inotsika. Nokuti imombe inochengeta mhuri. Inonzi mombe inochengeta mhuri. Okay. Saka kana vabvisa mombe yabereka vana 2, vanotaura kuti dzaa3. Kana dzaa3, vanotaura kuti 1 yakuteurwa. Alright. Yobereka futi. Kwakureva kuti chi? Dzaa4. Dzaa4. Dzechimultiply. Kwaurayiwa futi 1. Haipere kuurayiwa iyi kana dzimbo. Unogona kuti after 2 years kana 3 years. Muenda munodya. Then kechi3 vanobva vati takwidibira. Ndo last. Alright. Zvokuti vanotoita pavanouraya mombe iya, panototorwa tunyama twakasiyana siyana, tumapatsi twenyama koiswa hari kleboti inodamburwa nepakati into 2 pieces, then another piece ndomuvoisa tunyama itwoto. Hari ndo inodamburwa nepakati isati yamboshanda. Moiswa tumapisi twenyama itwoto, kurubapu, chitakachi, zvotobikwa pamoto zvakadaro. Zvozoenda kusango pasi pemuhacha, ndopazvinonoiswa. Zvobva zvanzi takwidibira. Kana vati takwidibira zvakureva kuti zvapera, chirango chese cheche chapera. Varidzi vemombe idzi vakuita zvavanoda nadzo. Okay, saka mombe yeumai ndakaiendesa ndakaibvisa inini. Tomboti ndawana mombe isati yakuda kuurayiwa. Zvinoita here kuti kwandabvisa mombe yeumai vanditi vanoda mari yemunhu anofudza mombe? No, hazviite kuti vati vanoda mari yemunhu anofudza mombe, nekuti ivo they are benefiting. Vanobenefita pamombe idzodzo. 1 mukaka, 2 manyowa, 3 kurima nekurimisa. Vanobenefita nezvinhu izvozvo. Saka zvekuti kuda mombe mari yemufudza hazviko izvozvo. Udyire hazviko izvozvo. Alright, pane chiitiko chakamboitika. Mombe yeumai inokwanisa kubviswa here iri mombe hono? No, haibviswa iri hono. Because ndiri kuziva pane pakabviswa mombe hono, zvichinzi chinoitika pamombe hono iyi ndechekuti inozoiswa jira pakati nemari yochinjwa yoteketererwa, iyo yatoo mombe yakutoita yeumai. Izvi ndiri kuzvitaura from experience, zvinhu zvandakaona zvakaitika izvi. Ene ndakatobvunza vanhu vanenge 5 vemunzvimbo imomo vachipupura kuti ichi chivanhu chiriko ichi, asi chinoitika mombe iyoyi kana yabviswa iri chongosi. Handitoziva kuti kana mombe yeumai ichibviswa pane inonzi ndo munongedzo. Mbudzi inonongedzera zviri kunzi kana makuita matare enyu imi pamombe yeumai iyoyo, inongonzi inofanira kubva yangourayiwa, zvobva zvangopera ipapo, pozikana kuti hapana. Chinenge chiurayiwa ipapo. Mombe yeumai kana iri hono. Saka kana yabvisirwa in the first place yabvisirwa ndeyeumai. Saka kana haibviswe ichibva yangourayiwa, inosara hayo iripo, tikuti kana zvakwanaka, bhozi iyi yeumai kairi hono ichabereka here? That's why shinzi zvoni inodiwa. Mombe ide hadzisi mombe inoverengwa kuvarume, imombe inoverengwa kusaidhi revakadzi, zvekuratidza kuti inini kana dziri mombe dzaatete vangu dzeumai waatete vangu ini dzinonochengetwa nana baba vedu kumusha kwedu isusu.
but dziri chidzikanwa kunzi imombe dzekwaatete nhingi dzekuti dzikanga dziri dzabereka dzakawanda ikanga yawanda kubereka vana vayo mukati memusha mukaita dambudziko kana kuti mune mwana ada kunzi kuroora hapana chekuti pamombe dziye dzendo panotorwa dzekwaatete dzedze zoiti kana dai pakaita imwe mhosva mukati memusha vanotora kumombe dziya nokuti dzinoshedza kunzi mombe dzemadzitete iyoyo inenge yabviswa iri yeuma iyoyo. Guleza handikunyeperei zvamwari tichakondita kutaura nyaya ika isusu takaibvisa mombe iri hono yeumai. No, what I know ndezvekuti inobviswa iri hadzi inobviswa yechizonzi inopfukaniswa inokandwa jira iri good hatiti toda kuita guva handiti toda kuita nemombe mombe yedu isusu toiwana iri munhurume ada kutorwa guva mombe yedu toiwana iri hadzi ndo inonzi inopfukaniswa inotokandwa mari nepasi paya varoora vonhonga yepfukaniswa inonzi kupfukaniswa ndiyo mombe yacho. Isusu takatonobvisa mombe hono ichinzi ndeyeumai zvikanzi no problem nekuti haisi nyaya yekuti yakangobviswa pamba chete inyaya itofamba kana mudunhu madzishe tichitobvunza vachitaura kuti aiwa inopfukaniswa but inozoramba iriko here iri kunzi kana mangoti maredi imimi vakomana paukama hwenyu munongo yatobva tangouraya mombe iyoyo zvongoparara zvatopera zvapera apa iwansi yamune mazviita once and for all zvatongopfuurana zvakadaro. No, inini maziviro andoita zvatine infact zvinosiyana nzvimbo nenzvimbo but kana kuri kuno kwaseki its 3 times mombe iyoyo ichiurayiwa nokuti mombe iyi 1 year yakauya yeuma iye inogona kuzadza danga imwe kana kutobereka mbiri kutozadza danga nekuti payabereka mwana wayo painobereka kana kuti kechi2nd kana kechi3rd mwana uyo akutobereka saka inogona kutozadza danga mombe iyoyo then after maita kechi3 mombe idzodzo dzaane right dzekuti vanasikana vaya ndisu taane right yekutengesa mombe dzedu kuti toda kudziparadza here kana kuti tinoda kuti dzirambe dziri mumusha imomo dzichingo hanzvadzi dzedu ndedzechibhenefita isusu vanasikana kana taita dambudziko rataita tinouya tokumbira hanzvadzi dzedu idzi mombe umai yawabvisirwa nemurume wako tinouya une kodzero yekuikumbira futi ipapo zvinenge zvapera tikaita kechi3 keke kechi3 tikaita kechi3 mombe idzodzo zvapera taane right yekuti kana tida kutodzitengesa nhasi totodzitengesa dzisidzopera ndakanzwa kuti makaleta udyire futi dzimwe dzinokwanisa na ngufuma dzakafa dzese kana matadza kuzvifambisa zvakanaka makatadza kuzvifambisa gulezika vateereri nguva yedu ndo yakwana asi chandoda kukumbisa manzwa gulezi vachitaura kuti mombe yeumai iyi inenge iri hadzi titoda kuti tisangane futi nguva diki nemumwewo futi tichimbobvunza kuti kune vamwe vakabvisa dziri hono tichinzwana gulezi kuti kusiyana kwenzvimbo here kana kuti chivanhu kana kuti handisi nyatsonzwisisa. Thank you. Gulezo ane channel yavo vaudze zita rechi Gulezo anyatsoriziva. Ndonzi Florence. Florence Shamba. Vanonzi Florence Shamba ndo username makangosvika ikoko munotovaonawo. Thank you so much good people. Thank you. Okay, bye. Bye.